Yes, murise muri Zimbabwe. Yes, nasi ndiri munzvimbo yeMWENEZI, Dombodema village in Sovelele community under Chief Mazetse. Right? Kwaitika chitiko chinorwadza, chinosuyisa uye chichinzwisa tsitsi at the same time. It's not a joke hama dzinodiwa kuti a family of 7 people kunofa 5 vanhu vanorasikirwa neupenyu at once pachisara 2. Right? Nyaya yafamba sekudai so. Muri yadya sadza ringe rine muchetura vese ndokubva vafa. Right? Ndoda kumbokudzoserei kumashure zvishomanana kuti chii chakanyatsoitika panyaya iyi. Right? Todzokera last year muna November. Vabereka baba namai vakaenda kuSouth Africa vakanotenga mbeu yechibage. Right? Mbeu iyi vakauya nayo ndokuidyara asi hapana kana chibage chakabuda pakudyara kwavakaita mbeu iyi. Zvadaro 50 kg yaingogara iri mumba isina kana kuzomboshandiswa because chibage chakanga chisingamere. Right? Nekuda kwenzara iriko mazuva ano, especially takatarisa kumamisha toziva kuti chibage chinonetsa. Right? Vakati ano tingarasei mbeu iyi yatakanotenga, regaiti amai ava vakati no rega ndigeze mbeu iyi. Vaigeza kudaro ndokuiyanika. Papera mazuva ndobva vapa mwana wavo kuti anogaisa mwana wavo musikana the eldest. Zvadaro paipai musikana uyu achienda nembeu akadzoka akaudza amai vake kuti amai hupfu uyu huri kunhuhwa mishonga. Asi munongoziva ana namai nekuda kwenharo vakati no saka iwe uda kuti tiite sei tife nenzara here. Ndokutora hupfu uya ndokubika sadza. Hama dzadiwa zvinonzwisa tsitsi. Zvaitika paipai sadza rakabikwa na 1 PM ari masikati. Vabika sadza riya at around 4 PM vanhu 5 vakanga varasikirwa neupenyu. Ndichireva kudaro vakanga vashaya. Right? Mwana akaramba kudya sadza iri nababa vakati ano sezvo zvanzi sadza iri kunhuhwa kairi handisi kuzoribata. Baba havana kudya, which means family baba naamai baba ava nemwana wamusikana ndo vanhu vairi vakasara mufamily iyi. Zvinonzwisa tsitsi hama dzadiwa. Zvinonzwisa tsitsi zvekuti takatarisa upenyu hwevaviri ava vakasara vachararama sei, ndangariro dzavo dzichasara sei, zvinosvika kupi hama dzadiwa. Unonzwa kurwadziwa kana even pandiri panapa nemhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine ndikuona kuti zviri kutokubatai. Saka I would love you to subscribe and share this channel so that we need to reach up to 1,000 subscribers. At the moment, but ndoziva kuti with your love, toziva kuti amumbosiya Autism Trends iri yega. So we love you to subscribe and share so that we continue giving you more and more updates. Kuti zvakazoita sei, government yakazoita here intervene per family of 5 people yakaita parish once. Saka tozobvunzwa kuti local community kana even those MPs wemunzvimbo iyoyo akaasistawo here pafuneral kufuta for that funeral yakanga yaitika aiwaka. For more information, subscribe and like to Autism Trends. I salute you. Boom. Yes, zvinonzwisa tsitsi hama dzadiwa. Muri kuona chitiko chinorwadza chaitika apa. Saka for now ndauya neupdate yemazita yekuti vakashayika apa ndevapi. Right? So tina takudzwa mupamirwa uyo ane 4 years dzekuberekwa. Right? Toendawo paRegiminder mupamirwa ane 6 years dzekuberekwa akashayiwa ipapo. Right? Tozoendawo pana Georgina uyo akanga ari mudiki kune vamwe vese anga ane 2 years dzekuberekwa. Georgina mupamirwa akashayiwa kuti ipapo zvakare. Right? Toendawo pana amai vevana ava vainzi Talent Zinyoro vaine 35 years vakashayikawo ipapa zvakare. Shamwari yavo inonzi Patience Moro uyo ane 35 years dzekuberekwa akadzidza naamai ava vashaya akanga auya vachida kushanyirawo shamwari yavo ndokupuwawo chikafu ndokushaya zvakare. Aiwa tinoti kune vashaya aiwa zororai murugare. Totiwo kune hama dzeavo vashayikapo tinoti aiwa chemai netariro. Right? Saka government yapowo ruoko rwayo rekuprovida macoffins nefood stuff iri kudyiwa panhamo apa. Saka vakwanisa kuprovida zvese zvaiva tinoti maita basi hurumende makwanisa kubatsira mhuri idzi. But I would love you to subscribe and share our channel so that we continue giving you more and more updates. Kuti zvakazofamba sei. Vaviri ava baba naamai vakasara nemusikana uyu zvakafamba sei. Aiwa, so we would like to reach 1,000 subscribers. So I would like you please subscribe and share our channel Autism Trends so that we continue giving you more updates. I salute you. Boom.